Yamakateerera kudai so ndo Kulian TV yacho patinokupai ma-updates pasina kutya ani kana kumuvhunduka zvake because tagara futi hatina munhu watinovhunduka. So iko zvinezvi pane nyaya iri kutenderera mumastreets pari kunzi Tino Machakaire ari kunzi adzingwa, but nyaya iyi is not yet confirmed, but zvaitika ndezvekuti pagarwa dare pada kunyatsoonekwa kuti mufano ari kunyatsoita sei, ari kushandana naKulian here, akushanda zvaunonyatsonzwisisika kuti waita sei, waenda kuside ripi, wapanduka papi, because isusu nyaya iyi yaMachakaire takatobvira kudhara tichimbomuonesa Machakaire don't do this, Machakaire taura so, Machakaire chichi. Saka now patasvika iko zvinezvi manje paakupisa, paakustresa, paakutemesa musoro, ndosaka ndichigara nditaura kuti kana uchinge watosvika panapa it's like uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF semazuva ese kunge zvandoiteni. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboigani. Machakaire ndakaita problem naye one inini, ndakamuexplainera, ndakamuonesa zvaakanzwisisa, ndakati Machakaire uri dzenga, haukamu kuti unoenda unopa Mnangagwa zigonyeti ndine mari naye maZimbabweans zigonyeti kutengera Mnangagwa gonyeti zvozvo kuzvipatara kusina mushonga gonyeti racho maternity ward tiri kuchemera yacho kuzvipatara kana inoita 38,000 watadza nekungoenda ungosvika ngoti right inini ndini Machakaire ndichingoti happy birthday vaMnangagwa, saka ndabva ndangokuvakisira chipatara kunoko nemari yaida chifanira kuenda kupai. Hapana paimboramba because yaingonzi happy birthday yaningirikini, but ndiri kuisponsor ndakamirira vaMnangagwa kuchipatara. Zvingadai zvakamake sense, but iwe kwamanya unopa munhu ane mari kudhara munenge muchida kuti generation. Anyway, iyoyo inyaya yekuti iri kutemesa musoro, like ndani mutira kumfonera mukomana nhamba dzake hadzisi kupinda, zvingoti du hadzisi kupinda, ndaida kutaura naye fair dai matomunzwa panapa. Kana pane ane nhamba dzake dzinopinda dzacho, please guys ndisenderai nhamba panhamba dzeKulian TV because ini handamafanizi ndinotaura naye inini handiti. So iko zvinezvi manje pane hondo yamuka yemarudzi haisi kupera. Chimama nemwana waGeza pari kupisa, Geza son and Chimama vari kutatsvana zvisingaite. So inini manje handiri munhu wekuti handitore masides pane kana dzinyaya dzadai so, because nyaya iri kuitika ndeyekuti tikatarisa mwana waGeza ari kuti aiwa vaMnangagwa vacho ngavachitongobhati dai so wazviona, but Chimama ari kuzviita kuside rechi rimwe reside riri kuda change. Chimama ari kuti Mnangagwa ngaaende, mwana waGeza ari kuti Mnangagwa futi ngaite se ngaende, but pane mumwe ari kuzvita ari kuside reopposition, mumwe ari kuzvita ari kuside rechi reZANU-PF. Saka panonetsa kutora. Inini zvandinoita inini ndakazvimirira personally saKulian, inini semunhu, not as a media house ine yeKulian TV, inini ndakazvimirira inini as an individual. It's like even guys rangu rese randoshanda naro muno rikazara muno havawirira nezvinhu zvandoita because vanongoti isusu let's do zvemedia house. Ini ndakazvimirira hangu, ndinosapota munhu wese asingafarire ZANU-PF, ndosapota munhu wese anodedzera kuti pasi neZANU-PF. You understand? Saka uchiziva kuti iwe unototi pasi neZANU-PF utori mufesi wangu, ukazowirwa neproblem uchite pasi neZANU-PF ndokusapota pazvese zvaunongochiita. That's me handiti. So iyo tinozotaura nezvayo yokuti inini ndinoti munhu wese ati pasi neZANU-PF anenge ari mufesi wangu. For now tisati mbonyatsonzwisisa, ndada kuti muteerere nyaya dziri panapa, Chimama versus mwana waGeza, ndada kuti munyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika, mafacts ina handikwanisa kutora side. Torai masaidi acho mega muzondiudza kuti muri kuionawo sei nyaya iri panapa. Team Kulian nyaya isiyane nayo, hadzisi dzenyu boys, isiyane nenyaya iyoyi. Tinoda kuti timbonyatsoingoisa kuvanhu, hamutsuda munhu ari kuzotaura achiti guys wazodai so paya apa tinongoti vanhu vanzwisise. Ndiudzei zvamuri kufunga, comment section 100 tone. Pese panainzi ndakaabductwa nanyoka yemabhunu, ndakaita a problem, ndakatotakurwa neambulance ndiri pastretch. I was in hospital. People who know they know. I posted on Twitter. And there I am, I'm in hospital. Ndikunzi ndaabducta nyoka yemabhunu, ndaabducta Nox Chivera. Kudenga kuna Mwaruku. I had people who were by my bedside praying for me. Vana veZimbabwe imwe nyaya iri panapa ndeyekuti Comrade Geza vachiuya vachiintrodusa zita ravo kuti ini ndinonzi Comrade Bombshell Runesu Geza, ndiri muwar veteran handitika. Vakataura nebasa ravo ravakanga vachishanda munyika yedu yeZimbabwe mugovernment handiti fully ZANU-PF member handiti muri kupaona. VaGeza handinete kuramba ndingodzokorodza kukuudzai kuti VaGeza vakataura vakati aiwa inini
ndauya pano vana veZimbabwe kuzokuudzai kuti zvinhu zvese zviri kuitika zvitinozviziva. Vageza havana kumbohwanda vanhu, vangadai vakatohwanda vanhu, information dzavo dzimwe mungadai makatodzinzwa nevamwe vanhu vasiri ivo Vageza, asi vakauya vachizvitaurira vega kuti inini ndakamira ndakadai so. Handiti vachipedza ipapo vakataura vakati aiwa tinoda kuti uyu president uyu abve nekuti president agadzira mafia revanhu vanoabhusa vanhu vachiabhusa marights evanhu munyika, vanoabhusa mutemo wenyika. Hapana chinhu chavasiri kuchallenja vachityora. Saka tafunga kuti president uyu ngaabve. Ndozvakataurwa naVageza. Handiti Vageza vakati ndichada imimi mese vana veZimbabwe, munhu wese ane idea yekuti tibatsirane achauya achicontributa tichionesana kuti toita sei tigone kubvisa rejimu iripo nekuti nyika yafa. Ndizvo zvakataurwa naVageza. Handiti right. Pakaita vamwe vanhu vakauya vachiratidza kuti vane mamwe maviews avainawo, vakaisa paground vanhu vakati no, maviews enyaya haasati akunyatsokunzwika. Handitika tichakompea pane zviri kutaurwa naVageza. Vageza vakati isusu ngatibatane. Zvino imimi muri kuya nemaviews enyu asi muchiratidza kuti muruda kuti vanhu vasabatane, muruda kuti vanhu vasenze vakaparadzana. Hakuna chinhu chatinoita takaparadzana. Ndozvinhu zvakataurwa nevanhu vachipindura vachiramba zvinhu zvese zvaiuya nevakanga vachitaura. Ino ndina kana basa nekuti mumwe munhu amuka achipopota achiti kudii kana kuti uchazotaura kuti kudii kana kuti kuita sei. Ndakataura ndikati handichisiri mumodhi yekuda kutukana nevanhu, ndamumodhi yekuti tigone kushare, because otherwise tine mamwe madifferences mamwe madiki anoda kugadziriswa kuti tigone kubatana. Handitika kana zvikaramba zvaramba hapana chakaipa, asi ini ndichangoramba ndiri rigid panyaya yangu chete yekuti madifferences edu handitika toda kuti tiagadzirise nenzira yekuonesana. Handiti handisi kuda munhu anonditsvaga namba dzangu inini kana zvikuuya kuma-inbox kwangu, handidi kana kuti ndosaka muchiona inini ndichiuya panapa pandiri muzita remastudios aya ana client nevamwe vanobroadcaster. Handidi kubudikira zita rangu nemadetails angu, handidi chichi. Muri kuona zviri kuitwa Comrade Nyoka Yemabhunu, ndosaka muchiona tichishanda takadaro. Hatidi kuti tive nemadetails anoiswa pachena ko munoada eiko. Handitika chamunofanirwa kuda imimi inyaya yekuti munhu ari kutaura sezvandiri kutaura zvinokukurudzirai here kuti mugone kuwina struggle yenyu kana kuti zvinokuparadzai nekukudivhaidhai imimi. Saka kana ndichikukurudzirai imimi ngatiteereranei tinzwisisane muchindigadzirisa inini ndichiuyawo ndichizotaura zvandinenge ndichiona nezvandiri kusangana nazvo nemaonero angu kuti tigone kuwina struggle yedu. Hazvisiri here vana veZimbabwe. Handitika saka nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kuda kuti kune munhu wese tane nguva yakareba Stereki Vageza vazviintroducer vakataura nyaya yavo, vakataura vakati tibatane nanhasi hatisati tabatana. Zvinondigutsa inini hazvisati zvandigutsa pakubatana kwatakaita, hatisati tanyatsokubatana zvakakwana, nekuti kune vamwe maleaders anotolidha mapoka evanhu vari kuti havasi kunzwisisa zviri kutaurwa naVageza. Handiti zvinozokonzeresa kuti ana chimama vanozoya panapa patakuita kunge tiri kuita madhirama pamberi pevanhu musocial media, of which hazvisiri izvo zvakatangirwa struggle iyi naVageza nemaveterans ese. Maveterans akatitangira chinhu chekuti tigone kupiwa nyika yedu, tivewo vanhu munyika, tisaite kunge mabonga munyika medu isusu. Handitika tisaite maaliens tiri munyika medu. Handiti muri kupaona vana veZimbabwe. Saka inini ndiri kuti kana paine munhu ari kuona mistake pane zvese zvakataurwa naVageza, dzokerai kumavidheos avo ese avaifenda ese muchinyatsokuabatanidza ese. Munhu wakanyatsogara pasi pachezvako iwe munhu. Handiti utange wanyatsokuona maerrors ana Vageza. Handitika kana uchida kutaura unouya uchitaura panapa uchigadzirisa kuti aiwa Vageza pamuri kutaura muchiti dai matiitira zvinhu zvakadai so. Handiti asi ukaonawo paine vamwe vanhu vanenge vachikupindurawo vachikuonesawo, haisi nyaya yekuti aiwa haudi kuteerera vamwe vanhu, hauye kuzoda kupinda mustruggle yakazara vanhu woti hanzi inini handiudzwe. Ziva kutoti utori mupanduki unenge uchitopandukira struggle. Handiti muri kupaona. Saka hatidi vanhu vada kuwanza mafeelings, hatidi zvemafeelings panapa, tinoda njere. Handitika tinoda pfungwa dzakapinza chaidzodzo. Munhu shandisa njere dzako your last level. Handitika
yauinaye reasoning capacity yako iwowe kuti ukwanise kucontributa something chinoita kuti vanhu vahwine struggle chete. Ndo zvinhu zvatiri kuda isusu vana vezimbabwe handiti. Ndosaka muchiona Vageza vakataura vakati ini ndoda kuzoshanda nemi. Vageza munhu anotiudza nzira handitika. Ndakanzwa mwana achiisa nyaya dzemubhaibheri achitaura nezvaMozisi handitika. Vageza munhu ari kutiudza nzira. Moses paakanga achifamba nevanhu ndiye akanga achitaura, ndiye akanga achiziva direction yaidiwa nekuti Mwari aitaura naMoses. Moses otaura naAroni voenda kunotsitsa nyaya kuvaIsraeri handitika. Saka Vageza ndizvo zvavari kungoita chete kuti vanotaura nyaya, zvimwe zvacho vanozvisa through vanhu vari kuuya vachitaura panapa vachikurudzira struggle iyi. Vese vamunonzwa anonzi ana Mudzingwa, ana Sarwaka, wese ana Nyoka yeMabhuna handiti muri kupanzwa. Inhau dzekuti vanhu vari kuudzwa mapriest handitika. Avageza ageza as a prophet handiti. Vari kutaura nzira yacho yekuti tifambe isusu kuti tiende kunyika yedu yeKenani iri kutaurwa iyaiye handiti. Ndoda kupinda mulanguage yamunogara musenzisa panapa vana veZimbabwe kuti munyatsondinzwisisa. Handina kumborasika ini kubva pamakatanga kutaura nezvenyaya idzi dzese. Ndinoteera zvese zvamunenge muchitaura ndichinzwisisa. Asi chandakaona ini ndechekuti tibatane. Unless kana paine mumwe munhu anenge achiona kuti no, apa Vageza vanofanirwa kuita so nekudai nekudai nekudai, anouya achitaurira Vageza kuti Vageza ita iso. Asi mukaona Vageza vasingateedzere zvamunoita imimi handitika, ibvai maziva kuti there is a reason nekuti Vageza haazi munhu one. Problem iri kuitika kune vanhu vari kuuya vachituka Vageza pana pane vari kushora zviri kutaurwa naVageza. Vari kufunga kuti Vageza vari kufunga zvinhu vari one. Vari kufunga kuti Vageza vari kuunganidza information yese iyaya yavanoya vachitiudza panapa vari one. Aiwa, kangative necommon sense kana tichitaura zvinhu zvatiri kutaura. Ngatizive kuti Vageza vakawandirwa nevanhu. Kunotori nemamwe maorganizations handitika anounganidza information ari kutocontributa nekuti vakaona kuti Vageza mawiro avaita aya ndiwo chaiwo but anoda kuti tisapoti. Vari kusapota vachiuya nenzira dzakanaka kubatsira Vageza kuti zvinhu zviite handitika. Asi ukaona iwe wakutaura ukana kuti uchivunza mibvunzo yausati wapindurwa naVageza, ziva kuti uchazoipindurwa zvako, uchapindurika mibvunzo yako, but so far for the time being hapasati paakudiwa zvinhu zvese izvozvo. Zvakangofanana nekuchemera kuti toda kutungamirirwa, tichazotungamirirwa nani. Aiwa, munozviziva here imi kuti vaMugabe chaiwo chaiwo havaziriwo munhu akanga achinzi achatugamirira nyika yeZimbabwe. Vakatotanga vatori sekretari. Meno ndatokangana zvigarogaro zvavo handinangana basa nazvo, ndezvemuhondo zvakapera kare kare. Chatinongoremekedza chete ibasa ravakaita handiti. VaMugabe vakanga vatori administrator munguva dzacho, nguva dzehondo, vari munationalist, asi vari as an administrator handitika. Hapana munhu aimbozvitarisira kuti ndiye munhu achazonzi ngatimuite kuti apinde muofisi yedu sapresident wedu anoti representa isusu segovernment tichishanda tiri munzvimbo dzakasiyana siyana. Zvakazotoitwa panguva yacho struggle vanhu vahwina struggle yavo yehondo yechimurenga, ndipo pavakazozvisarudzira kuti no, izvozvi kwatakuenda manje ka aiwa uyu Robert ndiye atofanirwa kuti timuise muofisi uyu, isusu tichishanda takamira kune dzimwe nzvimbo kune mamwe mawings ekuitira kuti tigone kusapota, nekuti hatifanirwa kuti tipinde tindozara tese muparliament umu. Zvimwe zvinhu zvinogona kuzoitika tisingazive takavarairwa tiri muparliament. Ndo zvamaizoona vana Vageza vakaenda kunosenza mabasa ese amunonzwa aya anotaurwa kunzi ana Geza vakasenza. Ichokwadi ana Munangagwa vachisenza mabasa avakasenza, ichokwadi mabasa iwayo vaitoasenzera kuramba vachichengetedza nyika handitika, nekuti vakaona kuti no, uyu ndiye watinoisa muparliament handiti. Ndo zvinhu zvinoitwa munyika. Hamugone kuti mugadze mutungamiriri asina nyika, sezvatinogara tichitaura panapa izvi tichibaisa Nelson Chamisa tichimuti president tichimuti wati handitika. Izvozvizvo hachisina ane pressure imwe isingaiti. No wonder why asingauya achizotaura panapa. Inyaya yezvatinoita isusu but hagone kuti misa. Tinongoramba tichingotaura ndi president wedu wati chichichi, zvese zvatinenge tichitaura zviya tinenge tichitomusungirira dombo tinenge tichitomusungirira dombo mudziva. Saka anobuda sei mudziva remvura racho isusu tichimusungirira dombo handiti muri kupona.
Saka inini ndo zvakangofanana nezvandaingotaura papa ndichiti no, tine mumwe akaita saChimama anoratidza kuti anenge ane maonero ake anoita. Ngauye ngaamboregedza kumboita zvekutaura achiti vageza zvamuri kuita hazvina basa chichi. Izvozvo zvinoita kuti kuve nedhirama nekuti kune vamwe vanhu vanotori nemafeelings ekutoda vageza kusvikira pekupedzesera zvangofanana nenini mwana wacho. Handiti munopaona. Saka kuti tigone kugadzirisa madifferences edu isusu ndiri kukumbira chete. Chero ukauya uchitaura zvipi nekudii kana kuita sei Chimama, handimbofa ndakakupindura izvozvo, ndinokofanana futi namudhara. Handimbofa ndakakupindura zvinhu zvandinoona kuti uri kuda kuedza kumanikidzira kuti tisiye struggle isusu tipedzesere tatogadzira rimwe futi drama futi taane mamwe machallenges mangwana nekuda kwako iwewe kuti toda kusatisfya iwewe. Handiti uri kupaona manje. Zvino it's better kuti bhazi ridhume dhongi 1 ramira munzira richisevha vanhu 75-76 vari mukati than kuti bhazi riende kunodhumira pamuti richipedza vanhu 75. Handiti nekuda kwekuti driver haasi kuda kutsika dhongi. Handiti saka kana zvinge zvadaro so iwe unenge wakumira sedhongi munzira riri munzira iwewe watodhongi rakamira pakati perodhi iwewe. Saka zviri nani tongokudhuma. Asi madhumira atakuita manje izvizvi tachinja. Hatichada zvekuti tinetsane newe kana kupindura zvese zvaunovhunza. Handiti iwewe kana usingagoni kucompromise iwewe it's not a problem. Unenge wakazvarwa wakadaro. Ndichikutarisa uri munhu mukuru stereki. Hatingagoni kuzokuchinja nhasi isusu. Pamwe wakatotadzwa nevamwe vanhu vakatadza kukugadzirisa kana kutoti maticha ako kana kuti kumba kwenyu vanotoziva kutoti kana wada chawada iwewe hapana munhu anogona kukuchinja. Saka isusu tinozokuchinja here nhasi? Hatigone kukuchinja hama yangu. Asi chinhu chandoda kuti ndikutaurire ndechekuti zvinhu zvatinoona kuti izvi zviri dangerous izvi hatizopindure pano. Vageza vambokupindure, nyoka yemabhunu hakupindure, sarwaka hakupindure, kana mudzingo hakupindure, nevese vari kunzwa vese vanhu. Toda kutaura mazita evanhu akawandisa. Ndinonyanya kuda ava majaira ava havagone kukupindura. Neni handikupindure inini. Handikupindure. Handipindure zvinhu zvandinenge ndichiona kuti izvi zvinotisa mudanger. Handikupindure. Iwewe as long iwewe hazvina mhosva futi kuti iwewe hauna chauri kuona. Handiti maybe maonero ako unenge unoonera padhuze, isusu tinoonera kumberi. Wazviona? Saka kuti isusu tifire nyaya yekuti iwewe unoonera padhuze toda kukuteera iwewe unenge takutoteera bofu. Wazviona manje? Nekuti ndo maonero atiri kuita. Hatisi kukutuka kuti uri bofu kana kuti kudii, but you need to understand uri munhu anoratidza kuti wakaenda kuchikoro. Handiti tiri kuona kunge takutoteera munhu ari kuonera padhuze isusu tichionera kure. Nekuti mitambo yatiri kutamba iyi itori dangerous kwatiri isusu. Tinokuprovide information yaunofungidzira kuti unoda iwewe. Iwe hatitokuzive kuti uri ani iwewe. Ndo zvimwe zvinhu zvaungochifanirwa kuti uzvinzwisise Chimama. Even nyange kana kuti ndoda kuti nditaure newe kuinbox chaicho. Mibvunzo yako mimwe yacho iri dangerous. Wazvinzwa? Haite hatisati takuda kuti tizivane izvozvizvi. Ngatirwire struggle mumwe nemumwe ari kwaari ikoko Chimama zvakanaka. Ndikutaura zvako ndikutaura newe in peace. Handiti munhu mumwe nemumwe ngaacontribute ari kwaari ikoko Chimama please. Handiti iwewe kana uchigona kucontribute kwauri ikoko. Kana iwe uina leader wako wauinaye nezvamuri kuronga kumagroups ako auinawo nevanhu venyu vauri kuti une vanhu vanokufollowa iwawo uya nazvo paground. Kana zvabhita struggle iripo iyi tichavira mune zvinhu zvako izvozvo tokuteverai nekuti isusu toda kuti nyika isunungurwe. Simple. Chiri kunetsa chii chekuti tiswere tichingoita madrama panapa? Handiti ndiri kutaura zvinhu izvi zvakanaka in peace Chimama. Ndofunga ndakupindura futi. Handizivi kuti kechingani pane zvinhu zvaungoramba uchingotaura iwewe nezvauri kudii. Handisi kutomboda kuita zvemaproblems newe. Handisi munhu wekuti ndinoda kuita hondo pasinganidhe hondo. Nekuti ni pandinoita hondo panonetsa handidi kunyepera kutaura chokwadi. Ini ndinonetsa pauchazondiziva Chimama ndo pauchazoziva munhu wauri kudhila naye. Ndiri munhu ane hondo chaiyo chaiyo kwete yekumbotamba ya. Handidi kutombokunyepera. Handidi kutombokunyepera zvako. Ndiri munhu anonetsa zvimwe zvekuti hausati wakatombozviona ini. Inini dai ndanga nditori mhuka hameno ndiri mhuka rudzi kana chitsere chaicho chinosara pasi. Nekuti inini handina munhu ane power kumberi kwangu inini kana ndichinge ndakutoda kutoita zvehondo. Wazvinzwa? Asi handina kana basa nazvo izvozvo. Pfungwa dzangu dziri wise stereki. Ndakambokuudza kuti mindset yangu yakagara zvakanaka musoro mangu.
handingode zvehondo pasina hondo, uye hondo haina chainondipa kuti ndisvike pazera randiri irori, kutodzorwa nevamwe vanhu vasina simba vachinditungamirira madhara angu aya, vachindigaidha newisdom. Saka ndakaona kuti inini kushandisa njere kwakanaka stereki pane kuti ndishandise chisimba, pane kuti ndiite zvehondo. Saka inini handisi kuzombouya panapa ndichiita futi zvehondo nemunhu. Vana veZimbabwe ndiri kukumbira ruregerero for the second time. Zvese zvandaitaura ndichiita basa rekupopota ndichituka vanhu, kana paine vandakatadzira vakaita mafeelings nazvo, ndinokumbira mundiregerere. But kutaura chokwadi, tine mamwe madetails mamwe atinoziva kuti anoita maloopholes anozopedzesera atozokonzeresa kutokuwara kwevanhu vakawandisa. Pane zvinhu zvakawanda zvinogona kukonzeresa kukuwara kwevanhu. Madetails chaiwo chaiwo ari dangerous. Information iri dangerous kana muchiri mustruggle. Ndo chinhu chinofanirwa kuti chikipwe zvakanyanyisa. You need to keep your information with you, among you. Handitika. Saka inini handisi kuziva kuti uyu ari kutadza kundinzwisisa papi. Handiti. Unless kana iye achiona kuti no, matangiro amakaita chinhu chenyu aya asiro, ngauye achitaura achiti aiwa mirai ndikutaurire vanzvadzi, imimi zvamakatanga imimi zvinhu zvenyu zvina mudhara wenyu izvi. Handitika. Zvakanaka, agenda yenyu yakanaka, asi nzira yenyu yamuri kutora yekudaiso haisiriyo. Isusu tine nzira yakadaiso nekudaiso. Tichabatanidza maideas ipapo. Tichitouya chichokosiko contributor nekuti chatiri kuda isusu ndechekuti nyika yeZimbabwe idzorerwe kuvanhu chete.